ndakaiona $100 hei wakaita basa asi kuiwewo sei wakatumira $100 ndakati ndikuda 200 ndo andakaimirira $300 yacho uri kuitumira yeye 300 rini sera mangwana saka iri bhoti I love you wourida munhu wekuenda nayo kareba toenda bebe mande chisumuka paunotibikira sumuka kweyo iripo bebe rekandimmbonobika sisi wangu wakupopota kwendibika tozotaura kuzvaunotoonirirwa nayo todya izvozvo here kutaura kwauri kuita nemukomana wako pafoni aiwa ende munotibikira musada kutisembura manheru anaya tseke timboona mapictures ake mukomana wacho iyi anoita nezvei mukomana wako zvamamuchitora nezvei ma$300 anonombonyatsita nezvei zvokuti iwe kana achikupa $300 koiye anenge achitambira mari muchanyeperwa ini chapiwa mari dzekuba aiwa sisi musadaro zvamuri kuita musadaro anoita ane mamaini sisi atombovi sisi musatombodaro zvamuri kuita mamupikicha emukomana wangu mukumadii saka uri funga ndoita sei naye kozvautori nedzungu naye uzoti inini ndinotogona kutoona ndikati ndikaona pikicha yemukomana wako ndotobva ndatokuzoti mukomana wako uyo ihuri kana kuti mukomana wako uyo ari sei unoziva kuti izvozvo process yauda kutojamba iyoyo yakakosha kuti ndione kuti mukomana wako akamira sei ite zvamuri kuda kana maakuzonomboritswa isati ndi kuzokuona ipano unoziva kuti muninginaka inini handiti kutombokuvengi I want the best for you saka ndechida kuonawo kuti munhu ari kupengesa munin'ina wangu uyu atora nezvema$300 haasi mbavha inini nekuti ndiri muhombe kwauri ende ndinokwanisa kutovherevheta nyaya iyi ndichitoona kuti munhu ari sei aiwa kana ari right ndonyatsokuudza kuti munin'ina munhu ari right nekuti kana mazvitywa nhumba asikanaka alright sisichi oi mutrese mapika acho then mukawana mapika acho munobva mamufonera sisi munyase kumusimbisa sisi nekuti ine handisi kuda zvekutambisiwa andirore sisi alright iwe chienda unobika ndisare nichidhila naye password yangu handimunoiziva ichi gora sisi gora ndikaberekwa hamurizivi ndazina kuzviziva alright sisi don't worry ndichanyatsomusimbisa ende uchatoona kuti anokuroora kana agara ari munhu ari right anga asiri tsotsika kukuroora anokuroora ini chirega nditaure naye alright sisi makanyanya nekuti ka hada kuti zvatondiroora kanopenga kanomuitisei mukomana zera mari dzacho dzaari kutaura anogona kumaneja mari iyi mishi voice rakonga rinyatsobuda hello hi no sitsitsi imwe sweetheart yako uri sei yeah isister yake you're right but I'm also your sweetheart. Come on, don't call me my guru, Shasha. Kasara, you was what? You always wrote my guru Mukad. But need more of my effort. Sagarura scap happiness, sweetheart. You know what? Punishment don't go to run away 2 minutes, so I think I have to save your number on phone mango. Then total of my later. On WhatsApp. Ndanyatsogatsikana kosi izvezvi amabit busy don't worry ini ndiri kuziva zvandiri kuita ndeti iwe chingopaka chete sweetheart chiko my guru mukadzi don't call me my guru please just call me something nice with how young I am and I'm single wanditi my guru unenge watonichembedza usi kuzvionawo aiwa no ungatoti maigoro komunin'ina wangu noti inini because iye ndiye anoita kunge chemberi neinini ndiri single ready to mingle uvwa nditi goleza iwano alright so let me save your number kuwhatsapp then tiwatataura I had kuti uri kuda kuenda kukariba on Monday so I think we can go together because ini ndagara ndotoenda kukariba I'm a bit lonely so ndoda mborefresh I never expected it.